pamsiwo iye wafa pamchinjiko asi anouya zvino kutora wakewo pamsiwo kunepo pamsiwo anouya une ari pamsiwo zvioneso zvekuuya zvino zviri kuitika toona nekukasika musi wakanaka pamsiwo unepo pamsiwo anouya une ari pamsiwo. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi wekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mukomana Ncuve vari kutiisira into sign language. Vabetera kwazisai vateereri. Tokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda hurukuro yedu yanhasi iri kutaura pamusoro pezvekudya zvevana vaMwari part 1. Regai vabetera vatitungamirire tibva tapinda muhurukuro yedu. Tinoda kutenda chidzidzo chedu chanhasi chakanyanya kunangana nevana vaMwari, zvimwe Mwari zvaanotarisira kuti tiite. Vhesi redu rekutanga richatitungamirira muchidzidzo rinowanikwa kuna Genesis chapter 2 verse ya 16 na 17. Genesis chitsauko 2 regai tiverenge verse 16 neverse 17. Jehovha Mwari akarayira munhu achiti, ungadya hako miti yose yomunda, asi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya, nokuti nomusi waunoudya uchafa zviro kwazvo. Panapa Mwari asika munhu, avatendera zvinhu zvakawanda. Chinhu chaakabva avakomekedza, avarayira chaive chiine chekuita nezvekudya pasta. Zvikanzi zvimwe zvese idyai, asi muti uyu musaudya. Toda kuona sekumwe kudzidza kwatakamboita kumashure kuti chii chakazoitika pamberi. Verengai pana Genesis 3 verse ya 6. Genesis chapter 3 verse 6. Zvino mukadzi wakati achiona kuti muti wakanaka kudyiwa, uye kuti unofadza meso, uye kuti muti unodikanwa kungwadza munhu, akatora michero yawo akadya, akapawo murume wake akadya naiyewo. Panapa Eve paakadya muchero achizonopa murume wake. Ndofunga mukudzidza kwatinoita Bhaibheri kumachechi nezvimwe zvidzidzo zvatakaita pano, ndo panoratidza kuti pakabva papinda chitema panyika. Saka zvazviri kureva mufundisi ndezvekuti dambudziko rechitema riri kutinetsa panyika. Chitema ariwo mazvarirwo atinenge taitwa, nechitema maonero atinochiita munyika, kungave kuzourayana, kuba, tsvina, upombo, kutekeshera kwazvaita panyika. Entry point yacho, mapindiro azvakaita panyika kwaive kuburikidza nekudya. Saka nyaya yekudya hachisi chinhu chiduku, nekuti ndo chakatoshandiswa newakaipa kuti ive nzira yekuti nyika yedu ive mudambudziko nechivi. Saka chivi kupinda kwachakaita panyika chakapinda kuburikidza nenyaya yekudya. Saka nyaya yekudya hachisi chinhu chiduku kana tichitarisa nyatwa yatinayo panyika kuburikidza nechitema. Kureva kuti madyiro atinoita anoda kuchenjererwa, nekuti anogona kukanganisa ukama hwedu naMwari. Ndaona muda kutaura.
pakati pamuri kuti chitema chakapinda shoko rinoti chitema kudarika murayiro. Yes. Kana paine zvaunenge wanzi usaite naMwari ukazviita wadarika murayiro. Ndizvozvo. Saka vabereki vedu vekutanga vakanga vanzi musadye muti uyu. Yes. Kudya kwavakaita vakadarika zvakazvarayirwa naMwari. Yes. Ndo chitema chacho. Ndo chitema ndizvozvo. Asi zvakaitikira panyaya yekudya. Ndoda kutenda manyatsotsanangura nyaya yechitema. Asi pamakonkluda ndo pandoda kuti vateereri vedu vabate kuti zvese izvi zvakaitika panyaya yekudya. Ndoda kuti mubva maverenga kuna Isaiah 59 verse ya 2. Alright. Isaiah 59 verse ya 2. Isaiah 59 verse 2. Asi zvakaipa zvenyu zvakakuparadzanisai naMwari wenyu. Zvivi zvenyu zvakakuvanzirai chiso chake kuti arege kunzwa. Saka zvivi kwanzi naIsaiah zvazvinoita mufundisi. Zvinoisa mukaha pakati pevanhu naMwari. Right. Zvakaipa zvinotiparadzanisa naMwari. Ndo zvinoitwa nechivi. But taona mumashure kuti chivi chakapinda panyika kuburikidza nekudya. Saka pfungwa yandoda kuti vateereri vedu vabate ndeyekuti chivi chinoparadzanisa munhu naMwari. But mavambo echivi paplanet Earth ino akauya kuburikidza nekudya. In other words, muri kuti kudya ndo kwakakonzera kuparadzana pakati paMwari nemunhu. Ndizvozvo. Saka ndikuedza futi kutoreva kuti kudya kunyangwe nanhasi kunogona kukonzera kuparadzana pakati pemunhu naMwari. Ndo pfungwa yandoda kuti isvike kuvateereri kuti tatozobva hedu kunguva yeEden taiye zvinezvi. Kudya kunogona kutiparadzanisa naMwari wedu. Saka hizi nyaya duku yekudya. Saka muchiona Bhaibheri rine pakawanda parinotsanangura nyaya yekudya iyoyi. Ndoda kuti muverengere vateereri vedu na Romans chapter 8 verengai verse 35 moverenga verse 37. VaRoma chapter 8 verse 35 neverse 37. Ndianiko uchatiparadzanisa norudo rwaKristu? Kutambudzika, kana nhamo, kana kuvengwa, kana nzara, kana kushayiwa zvokufuka, kana njodzi, kana munondo here? Kwete, pazvinhu izvi zvose tiri vakundi nokupfuurisa naiye wakatida. Pauro paari kukurudzira vatendi ari kutaura kuti munomboziva here kuti tiri vatendi mufundisi. Tiri kunyatsa kutenda tariro yatinogara kutaura tiri muno mustudio. Zvinhu zvakaita sekudzingwa basa, kushaya mari, kana hondo nezvimwe zvaanga achitsanangura munoziva zvinogona kutadza kutibvisa pamberi paMwari. Zvese izvo zvatozotaura pavhesi 37 zvikanzi tinotoramba tichikunda kunyange paine zvinhu zvakadai. But munoziva kuti zvinotadzikwa nehondo, zvinotadzikwa nekushayiwa mari, zvinotadzikwa nenhamo, chikafu chinozvigona. Zvekudya zvinogona kutibvisa pana Mwari. Mugona pfungwa yandoda kuti isvike kwati kuti musoja anogona kuenda kuhondo. Right. Zvinoitika kuhondo zvotadza kumukanganisa ukama hwake naMwari. Otoramba ari musoja anotya Mwari. Adzoka kumba manje. Zvaari kudya zvotozomukanganisa ukama naMwari. Asi zvatadzwa nehondo. Saka nyaya yezvekudya vateereri ine mukundo wakadaro kuti zvinogona kutadzwa nezvimwe zvinhu panyika kuti tisabve pamberi paMwari. Nyaya yekudya inogona kutibvisa pamberi paMwari ikatiparadzanisa naMwari. Pane mienzaniso muBhaibheri. Ndoda kuti muverenge kuna Genesis chapter 25 verse ya 29 moverenga kusvika pavhesi ya 34. Pane zvinoitika ipapo netakatarisana nyaya yekudya. Genesis 25 verse 29 kuenda ku 34. Zvino Jakobho wakanga abika zvokudya. Esau akasvika achibva kusango aziya. Esau akati kuna Jakobho, "Dondipawo izvo zvakatsvuka ndidye, nokuti ndaziya." Saka wakatumidzwa zita rinonzi Edom. Jakobho akati, "Chimbonditengesera udangwe hwako." Esau akati, "Tarira ndofa hangu, udangwe uchandibatsireiko?"
Jakobho akati chimbondipikira, akamupikira, akatengesera Jakobho udangwe hwake. Jakobho akapa Esau chingwa nezvokudya zvenyemba, akadya akanwa, akasimuka ndokuenda hake. Esau akazvidza udangwe hwake saizvozvo. Esau ndiye aive mukomana mukuru, ndiye raive dangwe. Munguva idzodzo udangwe hunge hwakakosha mufundisi, hwaiita kuti even panhaka unopiwa zvakati wandei. But pamusoro peizvozvo udangwe nguva iyoyo ndo hwaicherechedza kuti irambe iri imba munozozvarwa muponesi. Ndo raive zano raMwari kuti kuburikidza nedzimba dzemadangwe ndo kwaitarisirwa kuzobva muponesi wedu Jesu. Saka ndo privilege yenge ina Esau. But abva kwaakabva mumwe musi vateereri, kwanzi aive nenzara. Bhaibheri harinyatsoburitsa haro kuti nzara, but riri kunyatsokuti akaona zvakatsvukira. Ndobva hanzi nemunin'ina, kana uchidai chikafu ichi unonditengesera udangwe hwako, toita exchange. Zvikanzi iwe udangwe unondibatsirei. Ndobva abva apiwa zvaakadya zviya. Bhaibheri rabva rakonkluda zvikanzi saizvozvo akazvidza udangwe hwake. Chaadariwo kutendera kuti udangwe huende nekukosha kwahwakaita, azviita nekungoona zvakatsvukira zvabikwa. Saka muchiona kuti nyaya yekudya inogona kutotibvisa pane zvimwe zvinhu zvakakosha zvatingadai tichichengetedza. Even tisati akumboenda kukosha kweukama hwedu naMwari, tichingori uchiri wega mufundisi, even iwewe nevamwe, tine zvimwe zvinhu zvakakosha zvatingadai tichichengetedza zvinogona kuparara nengari yezvekudya. Unoziva kuti ndechekuti Esau akanga asiri kupiwa zvinhu zvekunesa mudura. Zvaizvokungodya 1 meal ndizvozvo. Pane nyaya vateereri. Saka maybe ipapo togona kubva ndatoyambira vateereri vedu nekuchenjedza kunyanya zera rechidiki kuvasikana. Pane zvimwe zvinhu zvakakosha zvatinofanira kuchengetedza mukurarama kwedu, zvatinotoziva kuti zvakakosha. But nguva zhinji mufundisi unogona kuona zvinhu izvozvo zvichiexchangewa nechikafu. Kwete chikafu chekuti munhu aane chekudya gore rese, inenge iri 1 meal lunch. Kana ungotengerwa kapaketi kemachips nefanda, munhu atovhiringika. Izvozvo munhu anogona kutosarenda zvimwe zvinhu zvakakosha zvaanotoziva kuti zvinondibatsira. Saka panapa tiri kuona zvinhu zvichikanganisika nengari yezvekudya. Ndoda kuti muverenge mufundisi kuna Numbers 11 verse 4 kusvika pa6. Numbers chapter 11 verse ya 4 kuenda pa6. Zvino vatorwa vazhinji vakanga vari pakati pavo vakatanga kufa nenhombe yenyama. Navana veIsraeri vakachemawo vakati, ndianiko uchatipe nyama kuti tidye? Tinorangarira hove dzataidya Ejipita tisingatenge, namakaka, namamwiwa, nerikisi, nehanyanisi negariki. Asi zvino mweya yedu yaoma, pane zvokudya chose, hapane chinhu chatinoona asi mana iyi bedzi. Mwari aifamba nevanhu vaIsraeri kuvaendesa kuKenani. Ndiye angavapa zvekudya, kudya kwacho kunotonzi mana, ndokwavaifanira kudya makore esari. But nengari yezvevenge vajaira kuEgypt nerumwe ruzhinji rwanga ruri pakati pavo, hanzi vakatanga kupengera kuti isusu tinoda kumwe kudya. Saka pavari kuramba zvekudya zvanga zvaprovaidwa naMwari, kwandinoda kuti munyanye kuona kumberi ndekwekuti zvakakonzera maresults api. Pfungwa iyo tikaibata apa inobva yaita kuti vateereri vedu vabva vaziva kuti kuri kwekuti Mwari ane zvekudya zvaakati izvi ndezvekudya, isusu tobva taramba sevana vake. Tinofanira kuexpecta kuti zvine tuso, nekuti Mwari haangape zvekudya toramba zvorega kuita tuso yacho. Iyo vabereki vedu vekutanga pavasina kuteerera zvakapinza nyika yese munyato. Chii chakaitika? Mwari avakumbira kuti hatichada manai. Verengai kuna Mapisarema 105, 106 verse 14 na 15. Mapisarema 106 verse 14 na 15. Asi vakachiva kwazvo murenje, vakaidza Mwari muchiunde, akavapa chavakakumbira, asi wakatuma kuonda mumweya yavo. Saka panapa Mwari haarambidze, in fact ganditi
anozotendera zvamunenge muri kuda kudya zvacho, because Mwari aweda haasi wekumanikidza, but atendera zvacho zvamuri kuda kudya zvakasiyana nezvaakati idyai. Ndanzwa pamaverenga chii chakaitika? Hanzi akavarega vachidya zvavaichemera, yes, asi ndokutumira kuonda pamweya. right. Now chinonzi kuonda pamweya hakusi kuonda kwekutetepa muviri, kuti ukama naMwari wakatetepa, kuti wakatokanganisika. Nekumwe kutaura pastor vari kuti nyaya yechikafu inogona kuita kuti ukama hwako naMwari huonde, hutetepe. Saka tototaura nyaya yekudya musaione iri nyaya diki vateereri. Inyaya inogona kutorejusa ukama hwedu naMwari. Inyaya inogona kutoparadzanisa ukama hwedu naMwari. Inyaya inogona kuti iwewe pachako unogona kurasikirwa nezvakakukoshera paunenge uri kutorarama upenyu hunotakamirira kuuya kwaJesu. Saka nyaya iyi hadzisi nyaya dzeku-Old Testament chete mufundisi. Ndoda kuverenge kuna Mateo 4 vhesi ya 3 na 4. Mateo 4 vhesi ya 3 na 4. Zvino muidza akauya kwaari akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, taura kuti mabwe aya ave zvingwa. Asi wakapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi, munhu haangararami nezvingwa bedzi, asi namashoko ose anobuda mumuromo maMwari. Muri kuona zviri kuitika panyaya iyi. Satani ari kuda kudzokorora zvaakaita kuvabereki vedu. Kuvabereki vedu vekutanga akaita kuti vaputsike kuburikidza nemuedzo uri pane zvekudya. Saka ndo zvaaida kuita futi pana Jesu. Akamutraya nechikafu. Chikonzero akatozomutraya katatu. Vanodzidza Bhaibheri todzidzisa kuti Jesu akaedzwa katatu. Ingari yekutoti muedzo wechikafu wenge wakundwa naKristu, asi ndopaakatangira. Pfungwa inoda kuti ibatike ndeyekuti Satani paanenge achiona nyaya yekuedza vanhu, pamaturusi ake rimwe rinenge turusi number 1 inyaya yechikafu. Anozouyesa zvimwe ndonge watohwina pachikafu mufundisi. Saka chinhu chaanotoziva kuti chikafu ndinogona kukasika ndahwina zvakadaro. Saka muri kumuona arida kudzokorora zvaakaita kuvabereki, ndo zvaarida kutanga nazvo futi kuNew Testament. But toda kutenda Kristu akakunda. Saka ndinovimba kuti patikuramba chiendera nechidzidzo ichi, zvichajeka kuti tinogona kutokundawo panhau yechikafu. Chiverengai Vakorinde wekutanga 10 vhesi ya 11. 1 Vakorinde 10 vhesi ya 11. Zvino izvi zvakavawira kuti vave zviratidzo, zvakanyorwa kuti tinyeverwe isu takasvikirwa nokuguma kwenyika. Saka nyaya dzese dziri kuverengwa namufundisi hanzi dzevanaIsraeri vachichemera nyama dzana Esau, dzaAdhamu naEvha vachidya michero, even nyaya iyo yaJesu achiedzwa, hanzi dzachinyorwa mubhaibheri kuti isusu manje vari kurarama nhasi takamirira kuuya kwaJesu tinyevere. Tibva taziva kuti weduwe pane zvekudya panogona kuti paradzanisa naMwari wedu. Rambai makateerera vateereri, timbonzwa kambo touya mberi tichienderera nechidzidzo chedu. Kupupura kwepasi kwaswedera, tenzi anodana vacheki vake, kure nepedyo mapfunde aiva kuti apinzwe mudura. Swededza musi takura mahanda. Swededza musi kumusha.
uko kwatosundwa neururudo runotipa michero yakawanda. Swededza musi takura mwanda. Swededza musi kumusha. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu zvekudya zvevana vaMwari. Muchikamu chekutanga taona isu kuti pane imwe nguva vana vaMwari vakaparirwa nevatorwa vakanga vari pakati pavo, vachemera zvavakanga vakajaira. Vana vaMwari vachibva vajoinirawo mukuchema ikoko, Mwari akachibva avatendera kudya, asi vana vaMwari vakazoonda pamweya. Saka vatorwa kureva kuti vanhu vasina hanya naMwari vanogona kuchemera zvavakajaira. Chiri kunyaya iyi yakanangana newe semwana waMwari. Kana vatorwa vachemera, rekera vachemere, vanenge vachichemera zvavakajaira, asi iwewe une zvaunonzi naMwari, ndo madyiro anochengetedza ukama. Handei pamberi vaBetera. Verengai Vakorinde vechipiri chapter 7 verse ya 1. 2 Vakorinde 7 verse 1. Zvino vadikani, zvatine zvipikirwa izvi ngatizvinatse pamatsvina ose enyama noomweya, tikwanise utsvene pakutya Mwari. Pauro akubva ayambira vana vaMwari kuti zvatiri vana vaMwari tiine tariro yekudzoka kwaKristu. Hanzi saka zvinoda kufanoitwa in the meantime, ngatiishingaire to keep ourselves pure pamweya nepanyama, tisakanganise ukama hwedu naMwari. Kureva kuti zvinotoitika pabhodhi yako handitika nezvinoitika pamweya wako munyaya dzekunamata, zvese izvi zvanzi naPauro ngatishingairei kuitira kuti tirambe tiri vanhu vari pure vakachena, kuitira kuti tariro yatinayo yekuuya kwaKristu paanouya hapana chingazowanikwa chiri patiri chingakanganisa ukama hwedu naMwari kuti titadze kuzoponeseka. Ndo zvairi kutaura tsamba iroyo. Saka kureva kuti miri kana ichinzi igare yakachena, kureva kuti inogona kusviba mfundisi. Ende miviri chaiyo kutoisvibisa, asi wosvibisa futi ukama hwako naMwari. Inzwai kuti sei ndiri kutsanangura nchidaro. Verengerai vateereri vedu Daniel chapter 1. Ndoda kuti muverenge verse 5, verse 8 neverse 12. Daniel 1 verse 5, verse 8 neverse 12. Mambo akarayira kuti vapiwe mumwe mugove wezvokudya zvamambo zuva rimwe nerimwe nowewaini yaainwa, uye kuti vachengetwe makore 3, kuti kana apera vagomira pamberi pamambo. Asi Dhanieri wakazvisunga mumwoyo make kuti haangazvisibisi nezvokudya zvamambo kana newaini yaainwa. Saka wakakumbira kuno muchinda wavaranda kuti arege kuzvisvibisa. Doidzai henyu varanda venyu mazuva ane 10, ngavatipei mirivo tidye nemvura tinwe. NdiDaniel ari nhapwa. Vatorwa vaine zvidzidzo zvavaitiswa namambo, pane chikafu chavanga vanzi vadye. Ndo chiri kunzi Daniel akabva ati, this food will defile me, chinondisvibisa. Chikafu chaidyiwa namambo. Namambo ndiye aitwa mutungamiri kwenguva yeye, ndiye aive mutungamiri wepasi rese kwenguva iyoyo. Chonzi chinosvibisa chinodyiwa namambo. Ndakunzwa izvamboedza kuyamirai nditsanangura vateereri. In other words, tikuedza kureva kuti zvekudya izvi vateereri hazvina mhosva kuti zvinenge zviri kudyiwa nevakakurumbira sei kana kuti vepasi sei. Zvekudya Daniel ari kuti pane kumwe kudya kunosvibisa, kunoita defile. Hansaka akabva akumbira kuti instead yezvizvi tipe hedu miriwo, panze pekuti ndinwe izvi ndipe hangu mvura. Saka pfungwa inoda kuti ibatika pamufundisi ndeyekuti Daniel aive nhapwa, slave, kuti pamwe haana marights, haana kodzero munyika ivo. but pasvika panyaya yechikafu
akati ndokumbira hangu. But muchaona vanhu vazhinji majeka tine kodzero dzese, but patinosvika panyaya yechikafu pasina ari kumbokumanikidza tinongodya chero. Saka pfungwa iyi ndoenda ichiedza kufunga kuti vateereri kana yekukujekeraika ibatei kuti pese patinenge tasangana nezvekudya ngaticherechedze kuti zvekudya izvo hazvitisvibise. Saka mubvunzo wamunogona kubva maita ndewokuti saka zvinosvibisa zvinei zviri zvakaita sei? Ipapo munganditsanangurire kuti sei Daniel akaramba kutyoko. Now muchaona kuti ana Daniel vanga vabva kuJerusarema. Yes. Kwainamatwa Mwari one. Right. Mwari wekudenga akasika. Ndiye aive nemirayiro yaakanga akarayira kuti pakudya sevana vaMwari munodya so. Alright. KuBhabhironi kwavanga vaendawo kwaisanamatwa Mwari wekudenga. Kwainamatwa vaMwari 13. Alright. 13 zvimwari vainamata. Saka zvaive nemirayiro yazvo asi isingafambirani nemirayiro yaMwari. Saka pakudyiwa manje kwezvaidyiwa Daniel akanyatsoona kuti isusu Mwari wedu watinonamata ane zvimwe zvichasevhwa patebhura zvingadyiwe, zvinganwiwe, zvinonopesana nekurayira kwake. Ndosaka akati akuti ndive sefika regai ndigare ndaramba zvinounza mukana wekunokanganisira Mwari pakudya. Handitika. But ivo Mwari vachitanga kusika vanhu vanga vati vanhu vadyei. Timboona original diet. Kuti Mwari paakasika vanhu aiti vanhu vadye zvakambomira senyaya yezvekudya aiva aiona sei panyika. Ndoda kuti mufundisi vativerengere kuna Genesis 1 verse 28 kusvika pa30. Genesis 1 verse 28 kuenda pa30. Mwari akavaropafadza. Mwari akati kwavari, berekai muwande, muzadze nyika, mubate ushe pairi, muve nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Mwari akati, tarirai, ndakakupai mirivo yose inobereka mbeu iri panyika yose, nemiti yese ine michero yemiti inobereka mbeu, kuti zvive zvokudya zvenyu. Mhuka dzose dzenyika neshiri dzose dzedenga nezvipenyu zvose zvinokambaira panyika zvino mweya woupenyu ndakazvipa mirivo yose minyoro kuti zvive zvokudya zvazvo. Zvikaita saizvozvo. Mwari apedza kusika vabereki vedu, apedza kusika Adamu, hanzi akamupa simba pamusoro pecreation yake, pemhuka, shiri. Ndozvataura verse 28. Verse 29 hanzi Mwari ndobva achipa Adamu zvekudya. Verse 30 Mwari ndobva achipa mhuka zvekudya. Verse 28 Mwari ari kupa Adamu dominion pamusoro pemhuka. Verse 29 Mwari ari kupa Adamu diet yekudya. Verse 30 Mwari ari kupa mhuka diet yadzo. Saka musati matombonditsanangurira kuti diet yakapiwa vanhu sekuverenga kwenyu chii. Mazvione here kuti dominion yakapiwa Adamu yanga isiri dominion yekuti idya mhuka. Waive utungamiriri. Uri wega. Kuve manager. Kuri kwega ikoko. Iye kuna akadzitungamirira vanhu hanzi avadyere. Aiwa azvidai. Saka dominion mufundisi vasati vatitsanangurira verse 29. Dominion yahakusi kunzi idya mhuka. Kumaneja kwakapiwa Adamu. Saka paverse 29 panzi ndakupai miriwo inobereka mbeu kudii. Chii chatsanangurwa pakunzi miriwo inobereka mbeu pari kutaurwa magrains. Chekutanga grains, chibage, mhunga, zviyo, mapfunde, ndo magrains iwayo. Nanawiti. Panobuda zvakare malegumes anobereka beans, nzungu, nyemba, nepizi, zvichienda zvakadaro. Zvinobereka mbeu. Poita zvakare maseeds anowanikwa mananga. Ndo zvakanzi zvidyiwe naAdamu naEva kubva pekutanga. Paverse koita mafruits adamango, magwavha, ndo miti ine michero ine mhodzi mukati mayo. Mukati mayo. So ndo yeve original diet yemunhu. Mafruits,
magrains nemalegumes, maseeds, beans, peas nezvakadaro. Ndo zvanga zvapiwa munhu kuti adye. Ko mhuka ndobva dzanzi ngadzidye masora. Ndo akapiwa kumhuka. Nanambada vaivanzi masora. Zvese mbada, shumba zvaidya huswa pamwe chete nemhembwe. Hapana mhuka yakanzi idye imwe mhuka. Tiri kutaura raive zano raMwari vateereri. Originally Mwari achigadzira chitema chisati chapo. But chitema chakazopinda. Ndoda kuti muchiverenga Genesis 3 verse 18. Pane kumodify Mwari kwaakaita diet yevanhu. Verenga itinzo. Genesis 3 verse 18. Ichakuberekera minzwa noutumba mbeva, iwe uchadya miriwo yomusango. Mwari ndobva achiti ndakuwedzera pamafruits, pamagrains, pamalegumes, ndakuchiti muchidya miriwo yemusango. Aya amavegetable manje aya. Banana, tsunga, ovo, happy. Saka Mwari aitozoti zvandakuedhera izvi zvinoenderana nenyika yaane chii. Because chitema pachakanga chapinda mukaverenga muchidzoka kumashure kunonzi ichakuberekera minzwa neutumba mbeva, kundu chauya marwadzo, kurwara, sofort. Saka Mwari akaona kuti izvi kaizvi kurwara kuchauya kunofanira kugadziriswa patafura munhu achidya. Saka ndopa akawedzera miriwo nekuti ine mahealing properties. Kana uchidya miriwo yakasiyana siyana ine kurapa kwainotoita usati warwara. Ndoda kutenda. Chaita kuti miriwo izoederwa ndo nyau yaivhereya yekudya muchero naAdamu. Yekudya muchero manje. Because panyaya yemuchero ipapo panoramba paine zvidoitika panyaya yemuchero. Kune vamwe vanoti ivo hausi muchero chaiwo wakadyiwa naAdamu naEvha. Vanoti ivo mukutaura kwavo nyoka yakauya ndobva yaita upombwe naIvhi. Vamwe vanotanza yakaita nemukadzi wayo. Aiwa, pfungwa idzodzo nyararai muchidzidzo chedu musingakanganisire vateereri. Vanokanganisa vateereri. Aiwa, Bhaibheri rinenge ranyatsonyora hatidi pfungwa dzakadaro mustudio. Aiwa, munotikanganisira vateereri. Yopedzera kunzi muchero unauya inyaya dzeupombwe. Vateereri siyanai nepfungwa iyoyo. Kana makamboinzwa haimo muBhaibheri, hatifambei fundisa. Ndoda kuti muverenge Genesis 9 verse ya 3. Mwari akazomodifya futi diet yevanhu. Apa zvaakuitika manje kwakwazoita murove. Nyika yaparadzwa nemvura, kwapona mhuri yaNoa. Mwari akamodifya futi diet. Verengerai vateereri. Genesis 9 verse 3. Zvose zvinofamba zvipenyu zvichava zvokudya zvenyu. Ndinokupai zvose sezvandakakupai miriwo mitema. Zvikanzi ndakamboenda kupai mafruits, magrains nemalegumes. Pana Genesis 3 Mwari ndobva aedhera mavegetables. Saka after the flood Mwari akuti ndakukupai mhuka mudye sekungowedzera kwandakambokuwedzererai mavegetable. Sei awedzera manje? Chaita kuti ukatarisa nyama vanhu vanzi vadye after murove waNoa. Chakaitika pamuroveka mvura yakaita 5 months yakanyudza nyika, miti neuswa. Saka zvese zvakapara zvikaora. Zvokuti pavakabuda vana Noa mungarava papasina zvokudya zvemafurutsu zvemagrains hakuna. Mwari ndopa akachiwedzera kuti chidya inyama. But pandoda kuti vateereri vabate ndofunga vari kunyatsa kuona zano raMwari achiedza kutibatsira. Pandoda kukurumidza kuona pandaifunga nyaya ndakada kuona kuti Mwari atanga nemagrains nemafruits azowedzera maveji ozotendera nyama. Zvine here zvazvakakanganisa apa ndoda kutarisa huru utano hwevanhu. Saka zvandakaita ndakatarisa vanhu vakararama murove usati wapo vachidya mafruits nemaveji. Ndobva ndatarisa vanhu vazorarama murove waitika vakudya nyama. Saka ndakatsvaga kuti munhu akararama makore mashoma shoma kusati kwauya murove ndiani. Ainzi Rameki, baba vaNoa. Verengai munzwe kuti vakararama nguva yakadii. Genesis 5 verse 31. Genesis 5 verse 31. Mazuva ose aRameki akanga ari makore ane 900
na 40 akafa. Saka Lameki baba vaNoa ndo vandakatoona kurudzi rwekwamwari runotaurwa nemakore, vakararama makore mashoma. Ana sekuru vavana Metusela ainzi vaisvika kuma900 kupotsa vakloka 1000. Iwo makore cheo yakastori. Chinoita kuti ave makore mufundisi. Chisiricho chidzidzo chatinacho, inzwai vateereri. Ukatasa kuna Genesis 1 Mwari achisika. Paakati ngakuve nechiedza, ozoti ngakuve mvura iparadzane, ngakuve nemhuka. Bhaibheri rinenge richitoti madekwana akavapo, mangwanana akavapo, zuva rimwe. Kureva kuti panguva iyoyi raitova dhei rine usiku nemasikati, sezvatunoita kuti 12 hours. Ndo raitova dhei. Ende madhei waya akaenzana nedu waivateereri ndo aiedwa oita gore. Gore iroro tobva taakaunda ari 777 ndo ararama Lameki. Mapambaza but ndiye akatorarama mashoma. Saka murove wazoitika kunoku kune vanhu vakudya manje. Ndakanotsvaga akararama stere, andaoda kuzotsvaga akararama mashoma nekuti zvino tinomu wanotofa ine 2 months. Akararama akawanda. Verengai kuna Genesis chapter 11 verse 12 na 13. Genesis 11 verse 12 na 13. Aripakshad wakagara makore ana 35 35 years ndo dzakararama. akabereka Shera. Ane 35 years ndo abereka Shera. Wakati abereka Shera, Aripakshad akagara makore ana 403 akabereka vanakomana navanasikana. Saka akaita 35 years ndo paarora. Azorora ndo paararama 403 years. Dzese pamwe chete dzinobva dzaita 438 ndobva afa. Ndiye ari kutonzi uyu manje achenderesa. But uko murove usati wauya anga achenderesa akafa ari mudiki anga ine 777. Uya aenda pahafu yacho. Uya atoenda pahafu asari ari iye atoraramisa. Saka zvazviri kubuda vateereri zviri kutoratidza kuti kakuchinja kari kuita diet panga pachipinda namakore zvine zvazva zvichitoitawo mukurarama kwevanhu nekureba kweupenyu. Saka zvekudya zvine a direct bearing nekureba kwemazuva edu atinorarama. Rambai makateerera vateereri, iye zvino ngatimbonzwa chimbo touya toenderera mberi nechidzidzo chedu. Kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo apo nguva yepasi yaperawo. Kuti wakanaka wese vanounganidzwapo, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Pamusiwo wanomuka wakafa kuna Kristu, wanoona mbiri huru yakewo. Apo wasarudzwi wanosangana kumushako, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa rake kuti rinozopera, ngatishumaire rudo rwaMwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita
anodaidzwa mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Tinomuchingamidza vateveri tiri muhurukuro yedu zvekudya zvevana vaMwari. Regai tiinde pamberi Betera ane verengai Muparidzi chapter 10 verse 17. Muparidzi 10 verse ndeya 17. Unomufaro iwe nyika kana mambo wako ari mwanakomana wavakakudzwa, kana machinda ako achiita mutambo panguva yakafanira, kuti vasimbiswe asingaitiri kubatwa. Bhaibheri panapa riri kuti panyaya yekudya chimwe chinhu chiri kunzi naMwari chakakomborerwa. Hunge tiine vanhu vanoziva nguva dzekudya, ende vaziva nguva dzekudya voziva futi kuti zvatiri kudya izvi hatisi kuitira kuti tibatwe asi kuti tisimbiswe pamiviri yedu. Munzwa zvairi kutaura. Zvikanzi kudya kunofana 1 kuzikanwa time yekutodya, ndochekutanga. Chechipiri pozikanwa kunzi kudya kwese purpose kuti tive neutano, tive takasimba, zvobva zvabatsira utano hwedu naMwari. Saka pari kunzipo vanhu havafaniri kungodyira kunakirwa bedzi. Ndabata panze vanhu vanofanira kukoshesa nguva dzekudya. Unoziva kuti munhu kasitoni akasikwa akasiyana negonye. Unoziva madora kana ari mumuti usiku nemasikati kwasvika panzi unongonzwa achicheka mashizha kusvikira raakutodzama neharate anodya kusvikira musi wokuburuka mumuti nokondo dzine chingodonha bedzi pasi. Munhu akasiyaniswa manje nemadora ane nguva dzaanodya. Dumbu rinoda kuti rikatigashire rombogaya. Vanotaura vesainzi vanototi ivo zvinoda 4 or 5 hours dzinoparadzanisa miri imwe neimwe kuti dumbu rizeye rigaye chikafu chiya chigozogona kupinda muropa chonopa simba neutano. Muri kuteerera zvamuri kutaura zvitomboti tina chiremba akatiteerera dietitian kana vanoita zvenutrition. Zvamuri kutaura izvi kuti ndo zvazviri vakabvumirana nemere kana vari kuteerera kuti pane nguva yekuti chikafu chimbogaiwa, kana vachitonyatsokudzidza chaiko ndo vanhu actually tichifanira kuvakoka vazotaura papoindi dzakadai asi ndizvo chaizvo pamirayiro yekudya. Saka munhu ukasacherechedza nguva tomboti ungoswera uchidya, uruswera uchingotsenga dhendi muswere wese ukungotsenga maputi hameno zvauri kungodya, pangaite dambudziko rei? Unoziva zvakaiwatirakanidza yakaitika anzi kune imwe nzvimbo vaiti kana muroora mutsva auya kuti vaone kuti taigirwa muroora kwaye here aipuwa mhunga unoiziva millet. Saka mhunga iyi inoisiwa muduri, iye anongoererwa, anofanira kunoisa muduri odzura achipamura kusvikira yaota kubvisa hundi iya yekunze. Saka ukairova hundi inobva. Saka anzi muroora uyo akati arova yakuda kunoota, vamwene ndobva vauya nendiro yeimwe mhunga nyowani ndobva vasvikokanda muduri muya. Iye semunhu achiri mweni kaahunga kuvatokoma akuita sei mai. Saka iye ainge yaota mva yakambozanganiswa nerefresh ndobva aenderera mberi achidzura yakuda kunoota, vamwene vake ndobva vauya futi neimwe ndiro ndokuzongodira futi imomo imwe nyowani. Urikuona kuti urikuvidza kubata zvabuda kurea. Saka yakanga isingaoti because airamba kusvika aneta mwana wevanhu. Saka vanotaura vanoti dumbu ndiye muroora. Mutendere aote sezvavamupa kekutanga. Ngokuda kuti zvigaiwe nenyoka dzemudo. Kana apedza mozochiisa zvimwe pane imwe miro. Kwete kuramba muchingoti izvi zvakuda kunoota moisa zvimwe hazvina utano. Vanotaura vesainzi vanototi chinopedzisira chaora chokanganisa utano hwemunhu
utano hauzovepo, simba harizovepo. Saka zviri kunze yakakomborerwa nyika ine vakuru vanoziva nguva dzekudya. Zvobatsira chero mafungiro avo, zvobatsira utano. Ndoda kutenda chidzidzo ichi kungoti takanyanya kunangana negadziro inodiwa nevana vaMwari takamirira kuuya kwaJesu. Asi pfungwa yenyu ndaifarira kuti patinoita zvidzidzo zvakadai dai tichiuya nana mazvikokota nyaya idzi vachingotiwo dei kuti vanhu vanyatsoona kuti bhaibheri manyorerwa aro harirwisane nesainzi dzechokwadi kana dziri sainzi dzechokwadi. Ndoda kuti muerenge pana mapisarema 105 vhesi ya 37. Verenga iti mapisarema 105 vhesi 37. Yes. Akavabudisa vaine sirivheri nendarama. Yes. Kwakanga kusino nomumwe pakati pamarudzi avo akashayiwa simba. Mwari paatungamira vanhu vaIsraeri vachibva kuEgypt avapa dhayeti yemana paaifamba navo 40 years. Hanzi paaivatungamira nebhaibheri vateereri kana manzwa ndichiverenga, hanzi hapana kuwanikwa munhu mumwe chete paungano yeseya aive asina simba, akanga ari ndonda, aive ndonda. Chirungu chinoti there was not even one who was feeble. Hapana aive ndonda 40 years dzese vachidya chikafu chavaprovaidwa naMwari. Saka kakwe unoza bhaibheri rakanyorwa but unenge wakuedza kufunga kuti nhasi zviri kureva izvi. Pandikuedza kufunga pandikuedza kufunga kuti zvinenge zvikureva kuti hakuna kumboendwa kukiriniki murenje zvokuti munhu for 40 years hakuna akamboadhimitwa kuti aita ndonda. Vachite secret iri vari kuteerera zvavanzi naMwari ityai. Ende vaifamba netsoka but hakuna akambwa dai paine zvipatara nguva yebhaibheri kuti hakuna aifana kutomboenda kuchipatara. Saka pfungwa yacho ikai tikaitambanudza inenge iri kuti kudya zvinenge zvarayirwa naMwari zvinogona kumisa nzendo dzekuzvipatara. Iyo unoziva kuti chero vanana World Health Organization pakutaura iri bazi repasi rezveutano ongororo dziri kuitwa dziri kutoburitsa pachena kuti madambudziko mazhinji eutano anotangira munyaya dzekudya. Ende research dziri kutoburitsa pachena kuti vanhu vari kufa neutachiona hweHIV neAIDS vachizanganiswa nevanofa nehondo nezvimwe zvinokonzera kufa kana accident vari kutoonekwa vari vashoma. Pane vanhu vari kuurayiwa nezvirwere zvisingatapuriranwe zvakafanana na BP, usatapura mukuru manani communicable disease. Saka chirungu kano kalita kuti zvimazayatoti chikwaterera mwacho ukangoti usatapuriranwe anobva tonipira kuti kwaruka nani communicable diseases saka zvirwere manani communicable diseases yakani anana sugar, BP nezvimwe anonzi lifestyle diseases. Zvirwere zvinouya nemararamiro asi zvakanyanya kutsamira pamadyiro mukicheni. Saka zviri kutobuda pachena kuti kudya kune zvakunoita pautano hwevanhu nekusimba kwavo. Saka ndiri kunyatsokubvumirana nezvauri kurondedzera izvi kuti murenje havana kurwara nechikonzero secret yanga iri diet. Verengai pana Exodus 15 verse 26. Because ipapo Mwari anoramba achikurudzira kuti wedwe mukanditeerera hamuzoite njodzi yezvirwere zvamabva mukutaura. Verenga itinzo. Exodus 15 verse 26. Akati kana uchiteerera nomwoyo wako wose inzwi raJehovha Mwari wako ukaita zvakarurama pamberi pake ukarerekera nzeve dzako kumirayiro yake ukachengeta zvaakatema zvose, handingaisi pamusoro pako marwadzi andakaisa pamusoro pavaIjipita, nokuti ndini Jehovha murapi wako. Saka Mwari ari kuti imimi vanhu veIsraeri zvandiri kukutsanangurirai nemitemo yandiri kukupai mukaiteedzera kunyange membe muchigara kuEgypt muchaona pachaita mutsauko pakati penyu nemaEgyptians. Nengava yekuti maEgyptians havana mitemo yangu yavateerera, asi mi mukaiteerera ichakusiyanisai nemaEgyptians. Vanhu vati vaisiyaniswa pakudii? Pakuti ivo vaisazoita zvirwere zvekuEgypt zvavakatoona zvichirwariwa ikoko. Saka chiri kuita kuti vasazoite zvirwere zvekuEgypt
ingari yekuti vateerera zvekutsanangurwa naMwari maererano nemadyiro. Maybe chimwe chinhu chandoda kuti mubatsire kungonditsanangurira vateereri vedu. Mwari akatsanangura zvinhu zvakawanda panyaya dzekudya, but chimwe chinhu chaakakurumidza kutaura kuna Noa atendera nyama chine pana Genesis 9 verse ya 4. Genesis 9 verse ya 4. verse ya 4. Asi nyama kana ino upenyu hwayo iro ropa rayo musaidya iyo. Bhaibheri riri kuti apa mfundisi ngoti muchidimbu ndinzwa kuti riri kuti because ndomwe mutemo wokuti maybe ukatoteedzerwa waigona kumisa zvirwere zvekuEgypt. Pari kunzi nyama kana iine ropa musadye nyama yacho. Alright. Harisi ropa rabuda mumhuka. Pari kunzi nyama yabikwa yacho musaidye, musaibike modya iine ropa mukati. Ndikuona kufiswa kuti kunosungika kati regularly ditamadzi chidayo. Atiti vanhu tiri kubika nyama mudzimba tinoicheka cheka toisuka. Kana uchida kuona kuti iri kubikwa neropa maisuka zviya zviri kuti yaready kubika, unotora mudziyo woisa mvura woisa munyu imomo wonyungudika. Ukakanda nyama iya yaready kubikwa iya woisiya yakadaro kwekanguva unodzoka wosvikoona mvura iya yatsvuka. Chaitsvukisa iropa riri kukwewa nemunyu richibuda. Ndo saini yekuti patiri kubika nyama mudzimba tiri kuibika iine ropa mukati mayo. Saka Mwari kune dzimwe zvibatsira musadye ropa chero asi apa ari kuti kuna Noa kana maakubika nyama yandati idya iyi musaibike iine ropa mukati mayo. Thank you, Pastor. Dzimwe nzvimbo dzamama kutaura ndiLeviticus, chiregai kuiverenga Leviticus 17 ndofunga verse 10 na 11 inototi musadye ropa. Ipo pakutoti vasatodye ropa Mwari haadi futi anditi unoziva kuti Mwari haatsanangure dzimwe nguva asi ukatarisa ropa tiri nedambudziko rei kuna Leviticus kuyakuyakatadzisaverenga kunonzi ropa ndo upenyu handitinga kureva kuti upenyu huri muropa. Kana ukarwara zvine zvikaenda kuchipatara vana chiremba vanosvikotora ropa vorivheneka ndo munofamba utachiona hurimo. Saka chero mhuka ichirwara zvine zviri muropa. Saka mirai ndiudze ndina sekuru wangu vari kuwedza sekuru Brian ndakakura nawo nasekuru Chris. Maybe vanogona kunditeerera zviri nyore semuzukuru ari mustudio. Inzwai ana sekuru ana Samaita because vaitoti kwewo unozouraya mombe tisipo sei chavaida kusvikochimbidzira musiye ndo wavanenge vachida bedziwe kuti pauraya mombe sei tisipo vakazadza dhiramu riya nemusiye vonobika ropa riya riya vachidya. Mainzwa kaiyo sekuru Brian nasekuru Chris. Ndoda kuti muenderere pamberi mumboona dzimwe hosha nengari yekusacherechedza nyaya dzamataura idzi. Vurai kuna Deuteronomy chapter 28 verengai verse 22 verse 27 28 neverse 35. Deuteronomy 28 verse 22 Jehovha uchakurova norukosoro nefivhiri nokupisa kwomuviri nokuvaviswa kwazvo uye nokushayiwa mvura nenyunji nokuvhuvha izvo zvichakuteverera kusvika waparadzwa. 27 Jehovha uchakurova namamota eIjipita namaronda nemhezi nokufunuka zvicharamba kupora. Verse 35 Jehovha uchakurova pamadza ako napamakumbo ako namamota anorwadza acharamba kupora kubva parusoka kusvikira pamusoro wako. Endai paverse 60 ne61 tibva Deuteronomy 28 verse 60 Uchawisazve pamusoro pako hosha dzose dzeIjipita dzawakanga uchitya kuti dzikunamatire namatenda ose namadambudziko ose asina kunyorwa mubhuku yomurayiro uyu ndiwo achauyiswa naJehovha pamusoro pako kusvika waparadzwa. Pana paBhaibheri ralista njodzi dzakawanda ende njodzi dzindambonzwa muchiti zviri kutoonekwa neveutano kuti zvese izvi zviri linked nenjodzi yezvatinodya. Mamboona kuti zvirwere zvataurwa kurwadza kwemwoyo ndo maheart disease nana BP hypertension kwanzi mabhonzo mabvi yachi gout arthritis
ndobva pataurwa mamota, mapundu, matumas, pabva pataurwa nhuta, kenza, ndanzwa ichitaurwa kuunyunje, marashi, kufunuka. Verse 60 manje ne61 yabva yatoti nezvimwe zvatisatawanira mazita, zvakanga zvisina mazita panguva iyoyo. Saka vateereri tichipedzisa part 1 yechidzidzo ichi chichakondinya pachikamu chinotera. Ngativei nehanya nemadyiro edu, ngativei nehanya nekuteerera mirayiro yaMwari inofana kuteedzerwa nevana vaMwari. Ndoda kuti muoneke vateereri vedu, but tsimbidziro kuti nyaya yatiri kutaura ndeyevana vaMwari. Nawo tinotenda vana vaMwari nechidzidzo ichi zviri kunzi zvekudya zvevana vaMwari. Saka uri mwana waMwari kuti unoshingairira kurarama muukama naMwari, ngatisatenderai ukama hwedu kuti udimburwe nemadyiro kana kuti nezvatinodya. Saka Baba vaMwari vakatibatsira patiri kuenderera mberi nekudzidza nekuverenga shoko raMwari, zvitijekere mumurangariro medu. Munogona kunge masangana nemibvunzo kana pamwe pamunoda kubatsirwa muhurukuro idzi kana dzimwe dzakapfuura kana dziri mberi. Kwamunogara ikoko tsvagai hama kana shamwari dziri pedyo nemi vanopinda sangano reSeventh Day Adventist, endai kwavari, vanoziva kwekuenda nemi kuti munobatsirwa. Kana kuti kufona, kutumira mameseji, maSMS, maWhatsApp kunhamba dzinotevera. Chengetedzai namba 0775 460 175. Ndoidzokorora 0775 460 175. Kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Mwana muchengete tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino rombo ndiwigete ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semana onyaradzwa zenyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvikanyanza mananda vondishisa andichina zororo Mira kune mwinga andinzwe imwi moti dino kutungamira.